vanosanganadzawo maplaintiff defendant ndiBrian Mandikumba yaipapo. Nyaya dzavo dzakangofanana. Nyaya ndeyekuti ndidzorere zvinhu zvangu zvandakaripira dare ramambo mushure mekunge wanyepa kuti ndiri kurima mumunda mako. Yani mudza kwanaya izvozvo zviri manjeya Weddington zveshe zvinoitawa naBetizenda. Nyaya ndeyekuti ndidzorere zvinhu zvangu zvandakaripira dare ramambo mushure mekuti nge wanyepa kuti ndiri kurima mumunda mako. Doraditwe na wanyinyi ngotaura zvakafanana. I'm sorry, Changani. Nhau yangu ndo munda wataka nzina Brian Mandikumba tikurima mushure mekunge auya kuno kwachimangara nyaya iyoyo dare richibva rati nyaya yenyu inoda kuti tiende paground. Vanhu vauya kuground wakaona kuti paitaurwa naBrian pacho munda wanga wakatoraswa state land. Zvakadaro magadheni anga achitaurwa gadheni racho rakuti inini ndiri kurima nderamai wangu anobva akatomborima imomo. Iye ndiye akutotema mugadheni imomo. Saka ndakarasikirwa nezvakawanda mushure mekunge Brian aunza nyaya iyoyo pakura. Nhau yangu Changani. Aiwa, ndakateya. Ndi pamusoro pechangano kurima. Nyaya yangu inini newakomana kana namai avo. Pakauya kufunga ndakauya nenyaya yangu ndichiripota kuno kudare kuti uyai mundibatsirewo dare kuti mumise vanhu vari kushanda mumunda mangu. Mushure mekuti welenzi wauya wachitipa mademarcation munda wangu inini kune matsamba avo akakwana anoratidza kuti uyu munda wangu. Zvisinei vakomana havana kuuya kudare ramambo. Waramba kuuya kudare kwamambo wachibva mushure mekunge wasati wauya waramba kuuya wakatanga kundigadza musangano dare kumba kumusha uku. Wakanditi inini ndinofanirwa kuti ndibve pavillage ndiende kwandinofanirwa kunge ndichienda. Iwewe unofanirwa uri muopposition, saka hatifanirwi kugara nemuopposition muno. Vandoverengira tsamba dziripo dzakaita 3 dzawakaverenga. Umwe yacho vakati tapiwa nawamashawa taDA mashawa yekutaridza kuti muno hamuna mambo, hamuna ishe, hamuna sabo, hatitongi newe. Uya Zenda wakataura kumbova dare wachitaura kuti ndiri kutraya kufonera mukuru achaza kuti auya ati defende panyaya iyi. Saka varume wakabva waramba kuuya kudare ramambo. Zvisinei chikonzi chamambo chakauya chikawatorera zvawakatora. Saka ndizvo zvavakunditi inini ndiwadzosere mombe dzavo. Asi inini munda uyu ndewangu une matsamba avo akakwana. Ende kana pakauya waMataga wachipega munda iwowo sekutaura kwawakaita wachizoti kune wanga wakapindirira mugadheni wakapindirirawo mumunda make iyeyuyu wotakanga takazoti ngawaswatudze waende nepapo. Mushure mekunge ndaramba inini kuti zvakauya zvichiitwa ikoko nawaMataga handizvo. Magadheni avo acho iwo vari kunditaurira inini kuti haasi avo akatokunge akapinda, ndiwo acho akatopinda munda mangu macho iwo ayo magadheni acho. Saka zvinondishamisa kuti nditaura kuti ndidzosere zvinhu zvangu zvandakayeruka kuna mambo, asi iwo ndiwo wakaramba kuuya kuti tiyanane kuno kudare. Ende handini ndakatora zvinhu zvavo zvakatorwa namambo. Saka handizivi kuti vari kunditaura kuti tidzosere zvinhu zvedu zvakamira sei. Chokwadi kuti iwewe nhau yenyu
inhawo yekuti makadaidzwa namambo kuti uyai kudare, mukasauya kudare handiti. Iyo ndo pakauya mambo achirwa mushamu yekuti hamuna kuuya kudare. Nawo tikazotuma mataga kuti andotongwe, indotongwe, mazouya nemushamu kudare. Saka imimi dai makauya kudare, makataura kuti aiwa isu hatina mhosva handiti. Mungadai makauya makamutaura kuti aiwa isu hatina mhosva newe pamakanzi uyai kudare. Nhau yenyu yanga iri very simple. Pangadai pasina kana kuti musina kumbozotorwa zvinhu, but ndoziva kuti zvinhu zvakazotorwa nenhau yekuti makaramba kuuya kudare. Dare ndo kupai majudgment kuti no, munofanira kubvisa mari kuti munhu auye kuongorora nzvimbo yenyu, mukaramba futi kuteerera kusvika dare razokuteerai kurovai mushango. Right hwenyu makanyangadza dare kuti hamuna kuuya kudare, ndo mushango mava makadii, wamakarohwa nawo wekusauya kudare. Manzi uyai kudare upindure. Hazvirevi kuti munhu wese anouya kudare anouya achinzi guild. Inga makazoita maprocesses akauya, nyaya ikapera zvakanaka, mauya kudare. Mushamu yanga iri yekuti mushamu makaramba kodha yamambo kunzi uyai kudare. Tiri ipapo kuuya kwakaita tsamba yekutanga kwandiri inini. Tsamba yakasvika mumaoko amainini wangu, ini ndanga ndisipo. Izvozvo tsamba wega ikasvika pasi pedhoo, ikasvika kune mwana wako mainini kana ani, iwewe usakaona tsamba iyoyo imhosva, idare kudare imhosva. Ende inhau yanga iri muemeni uyu ari kutotaura kuti mukatozoita misangano yamakaita muchiburisana mapepa, muchizvidza dare, muchidii, handisati zvenyu muri kutaura pamusoro pemasamoni akanga awe. Changamire pamasamoni iwayo, inini ndanga ndisitori anga ari inzwa inini ndazouya changamire, ndakatozouya panapa. Zvese zvatomboitika izvi, panapa ndakasvika. Ndasvika panapa ndakaona wamadondo, ndikatotaura nawo wamadondo, ndakuhwa masamoni. Asi kuuya kwakaitwa kaitwa dare, ini ndanga ndisipo. Zvakadaro nyaya yangu inini ndo yandateera, zvikanzi nawamadondo indotouye ne$45 nekuti nyaya yako ipinde mudare. Ndikati $45 ndo yandakonda kotsvaka. Andabva panapa ndinotsvaka $45. Pasina nguva ndo ndisandaona mari iyoyo, ndo pakazouya ndo dare iroro, because wakatouya nematari ukataurwa zvekuita hauna kudii, wakabva waenda. Saka ndo idare rakatonga kusauya kwamasina kuita kudare. Kwakusi kuti apa muri kuita kuti muri kutongwa kana makarohwa mushamu wega. Zvakange zviri zvedare rakatotora mombe idzodzo dare kuti hamusi kuteerera vanhu vekuko uko munodaidzwa namambo muchitaura kuti mune matsamba makapuhwa nana DA yekutaura DA mushandi wemamakoni haasiri chimambo. Asi zvakadaro changamire, tsamba yekulenzi iri panamba yandinayo iri kutaura kuti kubva musi wa18 May mira yekuita maactivities muplot number 18 muplot number 28 yaBrian Manikumba. Naizvozvo kubva musi wa18 May hapana chakazomboitwa mumunda imomo. Mumunda wake 58 kubva ipapo pauya welenzi vachitaura iwo wataurwa ungadai wakauya kuzvitaura kudare netsamba yacho kuti aiwa isu hatisi kupindako, hatisi kudii, wakauya kudare. Nyaya yako yanga iri very simple, ungadai wakauya kudare, hauna kuuya kudare, ndo mushamu wakauya wakarohwa yekusauya kudare.
asi zvakadaro changamire ndakazobhadhara $90 yekuti lenzi asi nini handisiri neuri zvimuno ndozvatoa ungadai wakauya kudani dai wakauya kudani uchitaura kuti inini handinai imwe mhosva nemunda uyu handii zvese zvaibhadhara nekuti wakanga uchinzi urimwi ndakatombouya kana muridzo wemunda akatombofona achitotaura kuti hatifonerwi unouya kudare wadaidza kudare unouya kudare wega wouya kudare wozviburisa munyaya kuti ina handisimo munyaya handiti dare roona kuti zveshuwa hausimo munyaya woburiswa baka achangamira ndoda kubatsira baba zvavarikutaura chinoitika baba ndechekuti dare hariziwe zviri muhomwe menyu muri kumba mapepa munenge muinawo chero yanga ari right kana kuti ari wrong dare kunokwa harizviziwe kunze kwekuti imi mukauya mukatsanangurira dare nenguva yamuri kudiwa nedare kuti honai chimiro chenyaya chakadai chakadai dare roona ndokuti dare riziwe zvamuinazvo asi imi mukati ini ndiri right ndine zvinhu zvangu zvimuri kumba ikoko dare kuno harizviziwe manje kuti makabatei muri right here muri wrong here dare harizviziwe izvozvo ende pamusoro pekunge imimi muri right dare rinozokuonai kuti muri wrong nekushora kwamunenge maita dare kusauya kudaidzwa kwamunenge maita saka nyaya dzenyu dzese munofanira kuti kwamadaidzwa munotsanangura ikoko moonesa wakudaidzai nekuti kusangouya kudare chete imbudzi nhatu rubanzwa wana chikonza wakuteera wanenge wakuda kana mbudzi dzimwe nhatu uyu si yatomombe yakutorwa kuti chi hauna wari kuya kutora mbudzi nhatu asi wakutodowo yawo yatomombe yakudii yakutorwa nenhau yekusauya kudare asi ndizvo here changamire kuti munhu anongofoma kungoti aiwa iwewe munhu mhosva munhu anokutaurira iwewe uya kudare kana ukadaidzwa nedare haiwa kuzvitonga iwewe kuti ndiri wrong ndiri right woregera kuenda kudare watoiti para mhosva ipapo handisi kuparamba ende kana shamhu yamambo handisi kuiramba ndoshamhu wamambo handina kuuramba inini nyaya yangu manje iri pakuti akatinyepa kuti inini ndarima mugadheni make mushure mekunge zvekumutsangamire waita kana uri kumba kwako nauri kutaura izvo zvinonzibanai ndosaka ndairi kutsanangura wakauya nekuti wazotorerwa zvinhu izvo zvandisi kuzviclaima inini ndiri kuclaima kuti akandinyepera kudare rino iri uyu murume kuti ndiri kurima mugadheni make mushure mekunge gadheni acho hachitomboriramba ende hanobva ndatombosvikapo mapo zvawakaita ndakabvumirana nazvo handina kuzviramba asi inini ndakuchibvunzawo kuti ndizvo here kuti munhu anongotora zita remunhu kuti andiita zvakati kutadza kuri muwanhu inini pandinobvuma nyaya iyi ichitaura nezvayo iri kuti nyaya yetoibvuma kuti akashora dare pakusauya kwamuri tochibvuma but pakuti isusu munhu anotaura ndiri kurima mumunda make ndisiri kurima kusvika mutume wana matatu wachiuya wachiona zvesho kuti hatisi kurima ipapo panorima mambo takashora dare pakuti hatina kuatenda but zvinhu zvokuti kana inzwai mai hauna wadaidzwa kudare handiti munhu like for example tine nhau iri kubva apa vanhu vari kupumhana chiuroyi handiti muri kupanzwisa umwe odaidzwa oregera kuuya kusauya kwawaita automatically zvinonzi une mhosva urunzwa nekuti hauna kudii kuuya ukauya wotaura kuti aiwa zviro zvakamira zvakati zvakati zvoonekwa kuti aiwa vese hapana chii ane mhosva ungatozoclaime macost ekufamba chete kuuya kudare kuti kowandifambisirei ndisina chimhosva wopuwa mari yako yebhazi pamwe dare raura kuti ichokwadi here kuti unofanira nhau iyi kana kuti pava paine kamhosva kanga karipo kawauya uchizviburitsa like for example utoa kuti wanga uri munda wamai wako
So he could say kuti pamwe aikona uchidi uchisvika kumunda wamai wako and so forth. Saka anga ari right ikuta kuti hausiri mhosva munda wangu inini wobuda hako munyaya handiti. Saka nhau yenyu haingai kuti koti inotaura kuti ripirwai nekuti imimi wacho ndimi makatanga kuzvikanganisira nekusauya kudara. Kunyangadza zita redu kunyangadza zita rangu kwaindiita ini andisvibisa zita rangu kuti inini ndakamubira munda wake ndinoitwa sei papa nanhasi izvezvi ndakabvisa $90 zvandisingafaniri kuti ndinge ndichiita inini. Dai wakauya kudare zvese izvo usina kubvisa iwe ndo wakazvikanganisira. Dai usina kuuya wakauya kudare zvese wakazvipresenta first day yawadaidzwa kudare zvese izvo ungadai usina kubvisa, asi wazobvisa nenhau yekuti hauna kuuya kudare. Dare rakumbunyikidza kuti bvisa wazvona ipapapo changamira ndikuparamba ende shamu yenyu yakatouya ikatodhirowa kuti ndakazvidza dare renyu. Takuchipinda munyaya manje nekuti ndizvo here kuti munhu anongouya achitaura kuti uyu munhu ari mamunda mangu zvisiri izvo. Changamira ndikutenda kuti baba vari kutaura wakatoita rescission nyaya ikapinda iyi yawanyoresa pasamoni wari kuti nyaya iya yawakamhangara uchindinyepera ndikatorerwa pfuma yangu zviro kuti wauyawa nechinyangwa chekuda pfuma yangu zviri pasamoni wati wari kuda zvinhu zvavo zvakatorwa ndozvawajekeserwa nedare kuti hamuna kutorerwa naBrian makatorerwa nedare nekusauya kwenyu kudare. Imwe yese watone imwe nyaya yauda kuti itongwe yawakataura pasamoni ndiyo yacho yawatotsanangudzirwa nedare. Mambo munenge muine mafunction nemadzinhamwe ndinosimuka ndakakumirira ichangamiri ndichitaura zvedare renyu mambo. Ndichatondera muvillage mavo parufu rwemurume ainzi Chibutsi. Ndakasimuka mazuva angu ekugumisira ndaa kupembera ndakati inini kana madaidzwa namambo kungave kupi kana kupi kana kuti wamangariro uri kudiwa kudarira mambo zviri nani kuenda uchindotadza kutaura uri pamberi pamambo pane kugara. Ukagara kudarira mambo unoita murombo. Ndozvatanazvo pamberi pedu izvi. Pane izvo zviri kutaura uyu manjewa angozvikanga chekutanga wataura kuti mambo zvinhu zvamakatora nekuti handina kuya kudare handinei nazvo haisiyo nyaya. Ndozvataura ndizvozvo. Apa wanyora pasamoni yako apa nyaya ndeyekuti ndidzorere zvinhu zvangu zvandakaripira dare ramambo mushure mekunge wanyepa kuti ndiri kurima mumunda mako. Saka izvo zvakatorwa nenhau yekuti hauna kuya kudare. Zvakadai state. Saka zviri kureva here Changamire kuti inini kana ndakuda kuti mandikumba maexpense andakaita inini mushure mekunge tichiita nyaya iyi ndinobhadhara futi imwe mari yekuya kudare. Inzwaka iwe manje dai wakauya kudare ungadai wangobvisa $5 kuuya $5 handi $10. Ende tiri kuitika Changamire ndechekuti imimi munoenda kuchechi waisi vari kuno vanonamata inini pakati tsamba iyoyo nanitori kuchechi kusvika ndakazotosvika pamba ndichiona paine tsamba ndo pandakabva ndazoya kuno pandatotanga maprocedures ekuti nyaya iende ifambe kusvikana nhasi ndo nyaya dzechongofambira. Wakomana wangu wakatokunzira madefault judgment handiti haina kuuya yakauya ndo paungada yakamhanya manje kana default judgment yauya ichikupa 7 days iwe ungada yakatomhanya but nyaya yanyu yakatodrega almost kumagore ndinoti ndisinayo chokwadi ndiye muna Juni mukazotorerwa munani Time kuita vision yanga yakakura chaizvo. Zvinhu zvakangoma kuti munhu anoti uri kurima munda mangu
kana dai takashora dare tisina kuya kuno potumwa mapurisa anoenda kunoona patiri kurima zvoinkluda munda wake iye nemagadheni iyayo hatisina kuati pakangooma maakutaura zvazotongwa mushure mekunge marohwa chii mushamu. Imi mushamu wamakarorwa ndekusaya kudare kwamambo. Izvo zvazotongwa izvo zvazvekumashure. Tosimuka teni. Next. Dismissal.